Hai nchingotaurota akamirira Massive Sevens ndirongotoha tiri kunzwa kufara. Ndikarangarira last week yo pakadedze roundi kunenge kune mutsanyo. Chaumwe takatomboshora tikatoti hatsanya imega tichitotuka pamwe tichitonyora paFacebook tichitoshora kutsanya ikoko. Asi chishamiso chakangoitikawo kuti vanhu vapedza kutsanya. Dutozva kuti vanhu vangoaitsanyira zve uyu chirwere chiriko ichi chinonzi chichi. Chirwere cheuichi cheCovid tatopedza kutsanya udaro vanhu vapedza kutsanyira Covid ndopakangozobuda panews park kutonzi isusu Massive Sevens takutotambira maUS ende salary yedu yaincrease zvinhu zvakatotishamisa zvichingobva pamitsanyo yewanhu saka tiri kutofara nemitsanyo iyo kuti yachinjawo upenyu hwemassive sevens tine mufaro usingaite kuti dai vanhu vakaramba vachingotitsanyira tatanzwa nekunyorwa mumagurupu zvichingonzi Massive Sevens anotambira $15 yakabhena asi izvezvi takutopiwa 75 saka tiri kungofarirawo mari yatakupiwawoi tiri kungotiwo vanhu rambai muchinamata kunamatira Covid imomo muchingoramba muchitinamatirawo izvezvi mari yedu yatowedzerwa takutotambirawo maUS hatichambosekwe mumasocial media groups.